15. You want makore makani? 18. 18. Maita bonde mese muri 2. Maitira ku? Kumba kwako. Ai kusunga uchienda iko? Wana nini? Zvinochemedza kuzvara kunochemedza. Zvinochemedza. Unoziva here kuti anoseka ndiye asina kuzvara. Akazvara wese ari mumatambudziko. Ndosaka muchinzi wachinzi vakuru vakati seka uremu waita sei? Wafu. Mwana wangu ari form 2. Iwepa. Sunga ugari panze nomumhaurarana ugari pabhenji. Nemakore makani? 15. You want makore makani? 18. 18. Maita bonde mese muri 2. Maitira ku? Kumba kwako. Ai kusunga uchienda iko? Wana nini? Amai? Torambira muzvivi here kuti nyasha dziko vako? Ndati torambira muzvivi here kuti nyasha dziko vako? Toita sei? Mwana anoenda kumurume akwanisa makore mangani? Uye akakwanisa? Zvinonakidzawo sei? Kudya nyemba dzomwungu dzako dziri pamoto wakachengeta. Ndeye mumborongeka kana pasina ngaende kuofisi. Ndinokumbira kutaura mai ava vaifambidzana navana andinyangoziva. Mai ava vakangonomhangara mapurisa. Ndakatozova tinoona kumapurisa havana kubva vamboyo kuti mwana wangu ari kudanana nemwana wenyu havana. Ndokubva vangonozvipota kumapurisa mwana wangu ndokubva asunga. Izvozvo ari unosunga ari kuda community service 420 hours akatotonga. Kuya kwakaita futi kuno kudara handisi kumbozviziva. Ndakangozoona ndatumirwa tsamba kuti kudiwa futi kudara. Handizivi kuti sei vasina kukwanisa kuuya kuti titaure nyaya yacho havana kuuya. Ndakatozovaziva kuona kumapurisa. Mapedza kutaura. Iwe haunonzi taura. Tose kuchikora. Kunototi. Mapedza kutaura. Handisati. Pane zvinhu zvandinoda kutaura. Achirukeuka kudhara gore 2021. Vakambouya kumba. Vane vachimhanya. Vanga vane foni yanga ine mwana wavo akagarana pamakumbo nemukomana kuzviminda uko patinogara. Saka musikana mwana wakatorwa picture ine vanhu vanonamata navo inga iri fright. Saka vachitotsvaga vachitotsvagawo mwana wangu uyu kunobva kuno here mukomana uyu akadai. Ndikati vamwe mai pasaidi vakati kunoga hatina vana vakadai. Vana vedu isu vakomana vaenda kuchikoro vari paform 1 yanga toti form 1. Ndobva vadzika vakaenda kumaraini kwavo ndobva vamuwana mukomana iyeye wakaona ari mwana wavo vakatanga kupopatidzana kuno mukomana iye. Mukomana iye akati endai munomhangara kwamunoda. Saka ine chiri kundinesa ndeyekuti uyu havana kumubata. Vakaona mameseji ndeyauti ndakavabvunza kuti mwana uyu mamubata here kanzi aiwa mameseji yaandaona akatokwana akadaro havana kumbobata. Uyu wakaona mukomana uyu mwana wakagara pamakumbo vomukomana havana kumbomumhangarira kana kumusungisa. Ndoshawa kuti sei vasina kusungisa uyu wakatona akagara pamakumbo vomukomana. Uyu wakaona mameseji vakubva tosungisa mwana. Izvozvo ari mumaoko emapurisa. Pedza changu. Alright, imi muri 2 kudai panzi.
inde pakata panyasozwa kune vanhu pakati taurite Coba ya apa nan? uno makore manga Ndine 40. ha 40. funga kwako inji manga Nadon tahu sama. Enggak ya, tahu. I'm a 50. uri profit uka unowaru manga One. satu waruri wapana akambokonza ere Wongo. akakuteuri Akana no. ukamuda ukazotsvaga anokuda chaiye ndounaina unoziva kuti chii pandaifungoti pauri kuombera pepe mungu usingafani kutaura wange waifanira kuombera kwaita kuti chakamire mhosva yangu ndainzwa wanyarara mwangu vanotaura zvese zvanga wakutaura mwanangu ngokuti zvikanda mumhosva zvinzwisisa kuenda kumapurisa kumusungisa mwana wako ikodzero dzavo zvezvo kutaura kuti vakambotora munhu pamafoni vakadai hazvina kana basa izvo right ndakubvunza ini ndiri bhoira ingini ndikufudza mombe dzako pamba pako ndikazirasa ndiri musango dzinonzi ndedzake kana ndakubvunza munhu ini ndiri mushandi wako ndaenda medhe mombe ndarasa mombe musango dzapo murungu wangu wewe musaka nomunhu ndobvunza ndikutsvaga mombe dzake dzinozonzi ndo dzamedhemu ndaifungidzira kuti waifanira kunge waita mwanangu waifanira kunge kuti chakameti ndaizwa mushando wakakushira ndiudze mutongo wangu complain after duty nyaya yako kusungiswa kutsoka mambo ikodzero dzavo waifanira kubvunza kuti no mwana wangu akasungiswa zvese ndogamuchira ndodiko mambo ndicheke kana noro akagomana kana kuti noro akapinza ndokucheka ndotopedza hazvinzi vanhu vese ava vanopomba vanhu vese ava vanoroya tinozongona dzamimba chiende kudaro aitwa basa usikwa ona mwana wandagarisa apauya achitoda preparation paiti ndinomimba ndaifunga kuti kunyepa achiti sheke wakagona saka nhasi ndazonyatsonosvika sheke akaita akapa mimba shuwa nokuti taiona mimba nokuti mimba haivanhu mimba haibve negoso provebi inodaro saka ndinewe wazvinzwa nyaya yezvibairi wainzwa panonyaya zvese Chikora. imbo ndikukupa nguva yekufunga kuti mapeakoda kumubhadhara sei demenji yakaitwa nomwana wako inasikawakuida kukona azvinzwa munhu anotenda kuti achisungwa achienda kujera achidzoka achibhadhara mhosva yako vanhu ngazvitaura indakanakira kuti handina pandinoguwa vanhu vakakudza zvisirizvo muno vanokurasa azondikutaura kuti inonzi vanhu vakakunzwa zvanditaura zvandikukudza izvi zvinokuvana vanhu vasakudza izvi zvandakutaura zvakanaka handimbokurasa indokufunga panze kuti ukuda kuita serinyaya wega ndokufunga udzokondipindura ndemubatsiro teerera uzi pavataura mambi yako paataura ndamutaridai amunata asi ndandichida kuti zvimumwoyo mangu zvikaenda pamuri ndinozorova gara apa iwe taura kwandiri ndinzwe uye akachakupindura zvinochemedza kuzvara kunochemedza zvinochemedza unoziva here kuti anoseka ndiye asina kuzvara akazvara wese ari mumatambudziko ndosaka muchinzi wachinzi vakuru vakatiseka uremo waita sei wavo
Mukoma achienda kuchisa kutoka kwa nchi. Akata aiva. Sasa mambo Kwenda saka asai tindoto ile nditauri unofana kuti ukachema unotarisa kana waya kuna mambo waya kumunhu wekupedzisira kuti abasa ndofunga ina haundizive wandiziva nokuda kwematambudziko but kana ndagara panapa kubva pandatanga kutonga wanga uri munhu wamboona kuti ndine saidi iri clear handina kana dambudziko da kana muchichema so ndoziva kuti no idambudziko tinoga ndo basi ndo zvandakavaika izvo ndosaka ndakapiwa chigaro nowakuti basa chii chiri kunetsa mwana wangu achaenda kuchikoro anoda kuti anofarishira haakwanisi kumufamba mwana wangu anga achiita masports achienda kuharana kutoka akaregedza kuita masports nekuda kwemwana wangu ndachiti chiuyai mundibatsirewo kuona kuti taakubhadharira mwana kuhospital ndibatsirwe awana kuda kunditarisa kana kundichiwo waitopfuura wachitotaura makuhwa wachiti mwana ane vakomana vakawanda kwapapamai zvinofadza chitanga saka ndakabvadziwa zvikuru ndama yangu kuti mwoyo wandandinawo ndaida kuti ndife naye mwana ndokuti zvandakaita zvakawandisa pawana wangu ndichitambura nhasi mwana wangu mwana waotadza kunze kuti wandikumbire rurekero kuti ayo mwana atadza toita sei ngatibatane vawana wangu autotaura rafu saka zvandirwadza changa alright ina handikuzive iwo handivazive amai asi vaziva zvandataura ndazvinzi ndosaka ndiri para handina sign ine ndiri straight teera munzwe iweyo ndambokudzidzisa kare kuti uri kumhanya yatuyanga seri uri kumhanya ndambotaura mumwe munhu wandapa mufananidzo achitaura ndikati kurumidza kunzwa nonoka kutaura mazvinzwa zvaunoita uri kutaura uchipara mhosva haasi kufara kamabi ako ndambotaura panapa ndikati seka urema waita sei wafa anoseka dambudziko rakadai so haana kuzvara akazvara wese tese takazvara tinotonzwa nyasha patakaberekwa amai dzinonguva pamiri pairwadza pachida kubva vonjicherai zvemishonga vana nonguva yatakaberekwa isusu pamwe pacho taberekwa ponzi chipande chaakurwadza ponzi torai muise nhomba pamusoro toiswa chipande pamusoro toiswa mishonga pamusoro nonguva yatakaberekwa isusu ari matambudziko mudumu mukarwadza wodziwanzi muchera zvemunhungu uite se unwe saka haufanire kuti kana chikudzidzisa kuti izvi zvinhu zviri rongo kuti unongorwe unopara mhosva iuri mhosva inda unorongerwa udzi woupinda nataka munhu akakumirira vanhu inogarako sina kuti tongoti zvii zvavakafunda kuti pandinoti handina murume handishandi mwana wangu wacho akatosungwa izvozvo kuita community service kana kusaita community service chemonza kana munhu aita musha mutombo akaenda kudari moti adzoka nhasi akutoka kwamabhuza awana compensation right tinokupai kuti pamwedzi pega pega munobhadhara $200 mari yatoda munomi 1.2 vazvinzwa saka uda kuita sei tombotanga taona kutanga wabhadhara 5 ndokuti zopa mazuva totanga taona kuti unobhadhara 7 kana nakuwa 5 ndopati taona kuti uri kuteerera here nokuti chikumbiro changuoka mwana uyu haatoshandiwo teerera zvandokutaura tanga wanobhadhara kusvika muswati 31 ndopatika kutarisira tina mhinduro newe ndaunosaina taura munhu wamwati mwana wangu akanoparirwa mwana akaraswa uye ndaunosaina iwe Thank you.